Manzwiro aMwari. Manzwiro aMwari. Regai ndikuchingamidzei pekare hama dzinodiwa kuchidzidzo chedu cheshona, chidzidzo cheonline, apo tinodzidza shoko raMwari, patinodzidza mafungiro, mafambiro nemaitiro aMwari. Asi nhasi ndoda kudzidza kana kuti kudzidzisa pamusoro pemanzwiro anoita Mwari. Kazhinji ukasaziva kuti Mwari vanonzwa sei, unogona kufunga kuti havasi kunzwa, ivo vanzwa. Ugofunga kuti vanzwa, ivo vasina kunzwa. But zvakanaka kuti uzive kuti Mwari vanonzwa sei. Ndichabata kubva kubhuku yazvakazarurwa chapter 3 verse ya 8. Apo tiri kuona Mwari vachitaura kuti ndavhura gonhi risina unovhara, nekuda kwekuti ndanzwa zvawataura kubudikidza nezvawaita kana kuti nezvawanga uchiita. Kureva kuti Mwari vanoteerera zvatiri kutaura kwavari kubudikidza nezvatiri kuita kana zvatiri kuvaitira kana kusaita. Zvoreva izvo kuti mabasa edu, mashoko edu, zvatinoita zvine zvazvinoreva. Zvatinoita mashoko, zvatinoita imeseji. Ini ndikasvika kumba kwako nhasi, gogogoi, pindai. Makadii aiwa tinosimba. Ndichingogara ndisati ndataura nyaya yangu, ndokuona wabata mutsvairo, wotanga kutsvaira, uchiuya nemarara saidhi randakagara. Wataura. Ende wataura kuti budai. Ende wataura kuti handina nguva nemi. Wataura kuti handisi kuda kukuonai mumba muno. Wataura kuti you are not welcome. Saka Mwari vanonzwa patinotaura tisina kutaura. Nekuti ivo vanonzwa moyo, ivo vanonzwa pfungwa, havanzwe mazwi. Mazwi atinozotaura nemuromo kutsigira. Zvatataura nemoyo, zvatataura nepfungwa. Ndatikaenda kubhuku yaDhanieri pachitsauko che10 chapter 10. Dhanieri anoudzwa nemutumwa akanga abva kudenga kuna Mwari kuti Dhanieri, musi wawaronga kunamata ndo musi watakanzwa uchinamata. Nekuti mumwoyo mako mazwi awanga wada kunamata asati asvika kumuromo, akasvika kudenga. Kureva kuti denga rimirire vocabulary, harimirire zvatinotaura jargon kana grama. Denga rine grama yarinotarisa neyarinonzwa, grama yemumoyo, grama yemabasa. Saka mashoko anogona kutaurika kubudikidza nemabasa aitika kana kuti aitwa. Saka tine nguva dzatiri kupopotera Mwari tisina kuvhura muromo, nenguva dzatiri kuti pfutseke Jehovha kubudikidza nezvatiri kuita kana kusaita kana kuita nemamwe maitiro asingaite. Nekuti nyaya haisi yekuita kana kuti yekuitira Mwari zvinhu, asi nyaya iri pakuitira Mwari zvinhu sezvavanoda. Munamato ugofanirwa kuva wekuti Mwari ndidzidzisei kukunamatai sezvamunoda imi. Ndiimbe muchechi sezvamunoda imi. Ndifambe panyika sezvamunoda imi. Pandinopa ndipe sezvamunoda imi. Nekuti ukaita sezvaunoda iwewe, une zvawataura iwewe.
Zvakazarurwa 3 vhesi ya8 inoti ndinoziva mabasa ako. Tarira, ndaisa pamberi pako gonhi rakazaruka risina unovhara. Nyangwe wanga usina simba, wakaneta uchirwadziwa, hauna kundiramba. Saka Mwari vari kutaura kuti ndauya kuzovhura masuo nekuda kwezvandakanzwa pandakatarisa zvawaita. Ndauya kuzokuitira ichi neichi nekuda kwezvawakataura usina chawataura, but wakataura nekuda kwezvawakaita nezvausina kuita. Kuti iwewe unoramba uchiita zvakanaka pasina chakanaka chiri kuitika kana chiri kubva kwandiri. Wakandiudza kuti unondida, unonditrusta. Saka nekuda kwekuti wakandiudza izvozvo, ndauya kuzokuvhurirawo gonhi rawaisakwanisa kuvhura nestrength yako yeprayer kana strength yefaith yako, randaa kukuvhurira as a thank you gift. Saka ariko maanza atinopiwa naMwari anonzi marewards, anonzi mathank you gifts. Maanza asingawanikwe neminamato yedu, anowanika neconsistency yedu mukuita zvakanaka. Ndava ukaita chinhu chakanaka kwenguva refu usingadzokere kumashure, imessage kuna Mwari kuti Mwari ndinokudai no matter zviri kufamba or hazvisi kufamba. Muri Mwari wangu mukupupura, mukurwara, mukusekwa, mukurwadziwa. Saka tine zvatinotaura kuna Mwari kubudikidza nezvatinenge tichiita tina Mwari. Tine zvatinotaura zvekare pamaitiro atinoita zvinhu zvatinoita pamberi paMwari. Kana matiro kako imessage. Kunamata kwakanaka, but kana matiro kako ndokanoita kuti munamato wako unge uri munamato wakanaka. Regai ndipe mienzaniso sezvandaita kuchirungu. Ndanzi nyaya iyi ndigoidzidzisa. Zvakanaka kuita zvinhu zvakanaka. Chinhu chakanaka kuita chinhu chakanaka. Chinhu chakanakisa kuita chinhu chakanaka nenzira yakanaka. Wozi chinhu chakanaka chikaitwa nenzira isina kunaka, kunaka kwacho hakuoneki. Pane kunamata nenzira yekuti kana naMwari wanoti weduwe, kunamata kwekunamata rudziko ko. But regai ndipe muenzaniso wakadai. Ndikasvika kumba ndinowanza kuda kuseenzesa kwangu, ndikaseenzesa kwako ndoita senda kukushora. Ndikasvika kumba masikati ano, ndichibva kuprayer kwandiri kuno kwandiri kunamata. Ndosvika mai variko kumba. Chinhu chakanaka kuti vandipe mvura. Kundipa kwavo mvura kunotaridza kana kuti kunoreva zvinhu zvakawanda. Vanondida, vanondiremekedza, varipo, vanondikoshesa. Uye vari kunzwa zvakanaka nekufunga musha havasi kupenga. But vakandiigira mvura mukapu yemwana iya ya baby feeder ine chinipo iya, mvura yacho ichitonhorera iri yemufiriji, yobva yaiswa iri mutray. Kana nyota yandanga ndichinzwa inopera, ndotanga kunzwa hasha panzvimbo yenyota, kubvunza kuti ko magondipa mvura mubaby feeder sei? Muri kutii? Uri mwana here? Hauna basa here? Muri kumbotii?
ndichanzwa zvakawanda kubudikidza nezvaitwa. Muchiitiko ichocho mune mashoko andinogona kunzwa achitaurika, ivo vakavhara muromo. Saka une nguva yekuti unotaura naMwari, zvinovabhohwa kubudikidza nezvaunenge waita, kuwatuka chaiko, kutovawanzira. Muenzaniso ndewekuti musikana ane 38 years asina kuroorwa, hana mwana, panodeedzerwa munamato we-all night. Ouya ku-all night akatakura chari chekufuga, osvika obva azvimhumuridza kuzvifugidza zvake, obva akotsira, obva azomuka kuma-3 obva atanga madeclarations nevamwe kwe-30 minutes, obva apinda mumota, obva adzokera kumba. Arara ku-all night, but anga akarara ku-all night. Imessage kuna Mwari, iprayer kuna Mwari, asi ane zvaataura kuna Mwari kubudikidza nezvaaita. Ataura kuti I don't trust you, I don't even think I can put sleep away kuti nditaure nemi because hamuna chamunondibatsira nacho. Saka imwe nguva kusatoita kuri nani pane kuita nenzira isingaite. Dzimwe nguva kusaitira Mwari kana kusaita chinhu pamberi paMwari kuri nani pane kuchiita nenzira isingaite, nekuti Mwari vanotarisa kaitiro kawaita chawaita, wonzwa zvauri kutaura. Zviri nani kuti mai vasandipe mvura pane kundipa mvura inotonhorera mubhebi fita kana kuti mubhotoro remwana. Vakasandipa mvura ndogona kutosimuka ndega ndikatotaura kuti nditambidzwe kapu yemvura ndimwe mvura, kana kuti kapu iri pai ndimwe mvura. Mumba murega kuva neconflict, porega kuva nezvinotaurika, pane kuti vandipe, vondipa iri mubhodhoro remwana, vane zvavataura kwandiri. Saka dzimwe nguva tiri kutaura kuna Mwari zvinhu zviri contrary kune zvinhu zvatiri kutarisira kuti Mwari vanzwe. Asi sekutaura kwandaita kuchirungu, God does not focus on what we do, he focuses on 2 things: why we do what we do and how we do what we do. Saka nguva zhinji ngatidzidze kuita chinhu chakanaka zvakanaka, kuita chinhu chakanaka nenzira yakanaka. Saka Mwari ndiMwari vanonzwa nemaziso. Sezvatinongoitawo, Mwari ndiMwari vanonzwa nemoyo. Mwari vakaona zvauri kuita, vanonzwa zvauri kutaura. Karongero kauri kuita gore rino, kana matiro kauri kuita kubva paratanga, Mwari havasi kungonzwa zvauri kutaura nemazwi, vari kunzwa futi zvauri kutaura kubudikidza nemanamatiro auri kuita. Saka kune kunzwiwa naMwari uchinamata mashoko achitaurika, nekunzwiwa naMwari uchitaura nawo kubudikidza nemanamatiro auri kuita. Handizive kana ndichijeka pandati manzwiro aMwari. Saka gore rino igore rekugadzirisa mafambiro, rekugadzirisa maitiro. Zvinhu zvako ngazvive perfect, kuti kupera kwegore Mwari vanotaura kuti I know your deeds. Muna August Mwari vanoti I know your deeds iwewe, and for that reason ndakuvhura door, ndakanzwa zvavakataura kubudikidza nezvawakaita, ende zvawakataura wakati Mwari ndinokudai kudarika zvinhu zvangu zvese.
Ndambotaura paya ndikati kana mukadzi achirambwa anonzi titaridze kuti murume wako akakuramba, anotaura ndakapiwa mari iyi inonzi kupa mari. Saka kune mapiro enguva, allocation yenguva yako paupenyu, kuti kuhigh table yevanodya nguva yako yakakora iTikTok. Chinopedza nguva yako pafoni, chinopedza bhatiri rako pafoni haizi sermon, hakuzi kuverengwa kwebhaibheri, hakuzi kuverengwa kwekwameseji yepaPMM, kuteerera TikTok tumavidhiyo igupuro, because gupuro kupa. Paunozoti 10 minutes kana kuti 3 minutes dzako dzeprayer kuna Mwari, wapa Mwari nguva, but nguva yacho isaizi yegupuro yekuti handikudei. Rimwe zuva ndainamata, regai ndikukuudzai. Mwari ndobva watanga kutaura nhau yematables, ndondibvunza kuti I'm no longer sitting at your high table. And I said, high table? Which table? That was, I think, around 2014, 2015. High table. Ndakatanga kufunga kuti ndina pastor here wandakarambidza kuuya kufunction kana chichi. Ndobva vanditaurira nhau yeallocation yetime. I think ndaiita chikoro somehow. I think I was focusing more on school. I was doing another course somewhere. And I didn't have much time for the word and prayer. Ndandakuzviita usiku apo nepapo nekudidi nichida kuti ndikurumidze kuyo. And God was jealous about the allocation of time. Ndobva vanditi school is now sitting at the high table, ku red carpet ye time yangu, because 90% of my time I was focusing on school and not focusing on him. God was no longer at the high table. Saka kune kamunamato kegupuro, ka faith kegupuro, ka allocation kegupuro. Sekutaura kwandaita ndati gupuro rinotopiwa neari kukuramba wacho. Kunga ari kukuda kuti pane vanhu vese apa ndiwo unopiwa mari iyo. Kunzi oi tete mari yegupuro iri papa $10 kana $1 whatever it is. Saka uri kuramba Mwari every day nekuda kwenguva yauri kuallocata muupenyu hwako. Panopera vhiki ranzi 7 times 24 hours, less than 2 hours that's the word, prayer, meditation, nezvese. 20 hours whatever it is dzakazara neTikTok, dzakazara neFacebook, dzakazara nezvimwe zvese zvisina zvazvinokubatsira. Mwari vanenge vachinzwa, nekuti ndiMwari vanonzwa kubudikidza nekukutarisa, ndiMwari vanonzwa kubudikidza nekuona zvauri kuita. Mwari ndiMwari vanonzwa mabasa edu, mafambiro edu, maitiro edu. Saka ndinoda kuencourage gore rino, taura naMwari nemuromo, taura naMwari nemabasa, taura naMwari nenzira dzose dzakanaka. Mwari vakunzwe, vakuite.